You're looking good. Thank you. Ko mafunga papi? Oh, ngiye-party nemngani wami lana engakutshela ngayo yona last year. Okay. That private party. At this time of the night? Supposed to start at 11 p.m. Ko curfew 6 to 6 yakataurwa nehurumende iyi. Hamuizivi? Ah, bamkhulu, the police won't find out because it's a secret affair. So they won't know. And how do you plan to get there? Oh, they're coming to pick me up. They're supposed to be here within a few minutes. What exactly will you be doing kupati? Oh, we'll be having fun, singing, smoking shisha. Ah. Right, mani. Dzokerai mumba. Mumba? Why? Kupati ikoko ndokumunotora coronavirus. Ah, at my friends angu, saka my friends, they don't have corona. So yeah. Mani, party is not an essential service, okay? But it's not fair. Mani, ino inguva yelockdown. Takatarisana ne-second wave. But tinge tingori my friends angu, ini my friends angu. Ah, ma-public gatherings iwawo. Ndo pari kutatapuriranwa utachiwana hwecoronavirus. Mumba? My friends angu ana COVID. Protect yourself from coronavirus. Chiriko chirwere ichi. Ende hachisi kuita zvokutamba. Hachisaruri, hachikendenge, hachigaye. Hachinei kuti ndiwe ani. Gara mumba, zvichengetedze. Pamunofungira kwaita chirwere, pazvipatara zviri pedyo pamuriwo.